Mai Maketen votukisa murume mushure mekunge vaseka imwe hama yavo yakakonewa kuuya kurufu rwevabereki vakati munhu akatozouya akaita kunge akasungwa neplastiki kumeso kuri kuonda kutanda botso chaiko. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. The Keten led avanyora havo nyaya yavo asi yazoita kuti Cat family nevamwe vanhuwo basically vaburuke vava adrese because vakuenderera according to what the netizens are saying. Please do not shoot the messenger. So ivo vati attending our parents' funeral is the best and last respect. Everyone should try and pay. Recently, a relative from UK came after 3 years after losing a parent whose funeral they did not attend. Kusauka kuita munhu ari kutanda botso kokuzotaura chirungu kushainira vanhu vemuraini ndosaka ndiri kumuseka kutadza kana kuburitsa kana senti taiti mhene yauya izvo kwani isu tiri kuAfrica bhowani izvi hazvina kubata vanhu zvakanaka vabva vangoti vedu weka vakoma imimi please stay humble because the tables turn. You do not know what people are going through. Kwenda ku UK hazvireve kuti zvinhu zvafamba zvakanaka. People they are struggling in silence ku UK. Makorokoto nekuti atokwanisa kunoona pavakavigwa. Maybe tiri kumusaukisa is the fact of grieving a parent and failing kuuya kuzoona pavakavigwa or even failing to attend that funeral. So sometimes it's not even about kutoshaya mari yekuita kuti life yake ite nani aite uganda riri pamusoro but inyaya yemastresses anenge akadaro kufirwa worega kunochema kunorwadza unenge uchitochemera mukati wochema life chaiyo wochema kurwadziwa so kusauka kuri pakasiyana siyana vedu weka you do not know kuti vamwe havatokwanisi kuuya because of reasons beyond their control. So kusauka kwemunhu hakusekesi de marega kuuya mukazvinyora pasocial media if it's a relative, if you could help senge imi muri mbinga ka munhu ane mansion anomaya nejiro emero mune benzi mune chii de makamubatsira instead of making fun out of that person de marega kunyora pasocial media ndobva vapindura vakati aiwa ka ndatozvinyora ipapo kuti vazvione ndiri kutoda kuti vazvione. Vatiwo zvakare munhu ngaarege kushaina kana asina chaainacho. Isusu ukauya wakadaro isusu aiwa tinogona kutongokuseka. Musadaro waumana. People are going through a lot in the UK. Ina hangu handikuziye ku UK ndongoita kwekudrowa but macases evanhu are different. Yes, iwewe thank God you have the privilege of traveling to and fro when you want. Since murume ari kwaiwe uri kuno, some may not be working, some don't have papers, some they cannot even afford to fly to Zimbabwe, mari hadzisi kukwana, and maybe munhu wacho akatosponsor that funeral but could not make it physically. So being in the UK doesn't mean you get it all easy. Cat family yabva yangoti aiwa munhu haangaregwi achiita zvaanoda so vabva vangouyawo vakati memo unoroya unodya vanhu uri bhinya ndosaka murume ari kupera anzwa nekupakirwa mushonga kuita kufamba nechikwambo chake chaanokontrola wakasvipwa nevakawanda nekuti you are a destroyer shamwari isingavake chero ukazvipinimidza hapana achada kuuya padhuze newe. Upenyu ivhiri mainana ungaseka munhu zvakadai wakamira sani ndimi munoita vanhu vazvisungirire. People are going through a lot kudiaspora uko maybe aisava nemapepa unoziva sei musoro wakazara tsvina neiko karume kako kanenge kauiza. Vanhu kana muri veclass please musatuka vanhu pamusika. Imimi problem yenyu Mai Maketen ndeyekuti munorega kuita zvepoto de mazama kubikira murume wenyu porridge redovi nemapotatoes nebeans dzimwe dzekufeeding scheme de musipo pano muchituka vamwe. Kwanzi kana wakanongedzera kune umwe munhu uchiona kushata kwake iwewe you have 4 other fingers
that are pointing towards you. Une zvakawanda zvatinoziva, une maweaknesses akawanda anozikamwa nenyika. So why are you doing that? So these are the comments that are coming through. Please guys, do not shoot the messenger. Kopane vamwe ka vanozoya mucomment section voti hey blogger madai. Ini musandituka vedwe, ini ndiri kungokusvitsai zviri mastreets sezvandakambotaura kuti mimi chenyu kuzorora, ini ndo manyamanya ndichitsvaga nyaya dzenyu ndo yandokupai. Zvino kana mondituka musadaro kana vedwe, ko ndiri munhu wenyu imi kana. Alright, so umwewo ndiyati inga wako waunoti murume uyu ari apa akangosauka wani nhai memory zvauri muroi ndiwo waiburitsa confidential information yese yaFelicitas. Reconciliation chaiyo never happened. Waida kunyatsomurova nepepa 2 yeti unoda kuzviita saint chaizvo. Nhubu yamai haunyari, uri mboko yemunhu, unozviita une class yeti uri chikokiyana zvake anorarama nekungwavha neshure. Ndosaka wakasvipwa namai Mataranyika. Dzungu too much, nema plus hutakati, muviri wakabhenda. So ndo mashoko ari kupiwa kuna Memo kuri kunzi ndiye akaburitsa nyaya yekwamaititi iya. Tatambotizve hondo yake namaititi yapera, but pese panozongopinda Memo akaita anything small, the Cat family vanhu vavatongouya vobva vatoadressa maissues avo ese avanenge vainawo. Umwe zvakare ati taakutozviona kuti iwewe zvakutomeka sense, ndiye munhu uyu, ndiro doto railikisa nyaya dzekwamurata idzi. Uri mbudzi. .com rese rekuti mura wabatwa kuborder control ndiyeyo akadziburitsa achingomisa meso matsvuku. Iwe mukadzi iwe uri munhu akaipa chaizvo. Ndiye hake anga ajoina forces naWasu. Wasu anere kumba, uyo anere pese paenda Mura. Iye ndiyo rovambira chaiyo. Snake undergrass ritori nane. Kuri kunzi at least the undergrass vanorohera pasi, but zvamemo zvinongoitiwa pachena. So guys, pese panongoitika any other problem, Memo anotukirwa murume wake. Ko zvine basa reiko guys? Ko vanhu vari slimuka vatoriko. Handi muri kutaura kuti UK kunoshandiwa. Murume waMemo maybe ari kuoverworka since kaMemo achigara ari mumhepo akati 1 week UK 2 weeks kumansion achingodaro. Ko munhu anokorereka here kuloser weight? Iye ari busy kushandira mhuri. Do leave your comments on what you think.